Public ndabaiwa chandi chamba memberero vanofaraona msodzi yangu mufunge zvenyu dzitori hama dzangu kana kundiudza kwaita chibhiti tora advantage ndogara paruti ndakatanga rinzvekupara mega makaona magadzira chibhega kundidedza munobva mangoreka zvamunoita hazvina kumbonaka ainganzi memberero vachisiya vamwe simple sinonondidarire public ingondidarire ainganzi pati vachisiya vamwe simple sinonondidarire veukama vangu mondidarire vonditsikisirani kuti ndiri dzvinyu murongo munhu avigwa ari mupenyu dadirai zvenyu chiri nguva yenyu muchandida mangwana ndabata zvisvinu maita mari makutamba meka marongo ndiyani kwesachationa ndomotama meka mimi makachena yani achada isusu tine tsvina wondisarudzana kuti andina bek ndina mwana wamai waita mistake aundifarire une rudo rwefekt kuda kundiona ndichitambura chete ndo panotangira kuchinya mwana wamai ndagara ndakuchuna kundida chete parufu wondisarudza pachikafu mwana wamai jua uri rafu rudo kumunhu wese rudo kumunhu wese rudo satora jabva wosiya irazaro mafamili jua musadaro ukaona ndisina wondipawo kushaya mari mafaro ndomadawo ainganzi memberero vachisiya vamwe simple sinonondidarire public ingondidarire ainganzi pati vachisiya vamwe simple sinonondidarire veukama vangu mondidarire vonditsikisirani kuti ndiri dzvinyu murongo munhu avigwa ari mupenyu dadirai zvenyu ndiri nguva yenyu mundandida mangwana ndabata zvisvinu maita mari makutamba meka marongo ndiyani kwesachationa ndomotama meka mimi makachena yani achada isusu tine tsvina ainganzi memberero vachisiya vamwe simple sinonondidarire public ingondidarire ainganzi pati vachisiya vamwe simple sinonondidarire veukama vangu mondidarire public Mr. Sim Johnson ambitious mine yanida mangwana ndabata zvitashi